Danielò? George wa unodanana naye. Ndanei ukupi? Wamaidyanana naye zvinhu zvenyu. Ndiri hanzvadzi yaGeorge. Ndangokuudza isusu kumba kwedu hatitambire varoora vechitutu. Hwani watinaye akatokwana. George ukupi kweimi mukati zvimatu zvimi? George ukupi? Iyeye wamunodanana naye iyeye. Wokupiko? Imunoziva George wekupi? Ndinoziva Godi. Vanodyanana zvinhu zvake kupi? Oraiti. Iye anonzi Godi futi kana kuti George kana nyama. Hanene kuti handizviziva vene ikoko kusati zvemamhatso kumhata kwenyu kumhata kwenyu. Chembera timbofe takakutaura. Ah kumhata mimi kumhata kwenyu kunonhuwa. Ndini makaora munotsagiridza vanhu. Unodu zvime zvaye basa kuti kanyangana boya muna kuti kudhara takanakirana. Hatimbokudi. Kumhata kwenyu vanoda kuti asiya kwemukete zvokumhata imi. Hatakusina mai. Suri wenyu nengwebwa. Kuri duzi. Musuri. Mwanawe hure. Kusata nyoko iwe duziwe mhata yako iwe inonhuwa. Mwana aka. Unonhuwa tete. Uri mhata. Iwe uri duzvisa wasamurume wetu usakure unoda manyoka unohura nyaraanu kurimbwa yozotoriko murume waaa yee manja murora wedu usekewe mata chembere mukoti wako unomagura ane pafoni kuda mukoto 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 ndiwe ndiwe Usteke, dokweza mbali yako chikonda chido tibadudu. Mataka kukuluwa. Usteke, mwanawe. Usteke, usteke, duzwe. Usteke, msati. Usteke, uwe, umeano, umeano, wanoka kuhabita. Uwe, mani. Auli, kwa iwe, duziwe, wakati wanaiko iwe. Kadana, ili kadana, anayi, takatoa, chisi, kanda kirana. Takati, kana anayi, achili, zikao, mfunge. Iye, mataka kukuluwa. Mapere, zezuna, ere. Ndinoda kuti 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 nd